tapinda machena chirungu chiya chapamusha parusevha tobayiwa yedu nechirungu kusara taa nechirungurira. Aiwa tinotenda nesapoti yenyu, murambe muchingotenga saizvozvo nesuwo tinowana nguva yekuramba tichingoshanda muchazoona kuti zvinofamba chete tozvitenda. Hello. Kuri sei? Ndakasvika kubhowa ndarwaze nhasi kuti watangwa futi kunzidzoka kuenda vimwe. Makanyoreswa matesti zuro. Bva wapasa. Hanzi chiizve. Waraiti ndowafara. Saka hanzi mune muchipuwa bhasi hamusati maudzwa. Saka matosaina zvimakondirakt. Matosaina zvimakondirakt. Zvikachimboryai vanhu, ryai sadza. Nenyama. Ndafara wena chakwadi. 1 week gaga. Attachment yabuda. Wafara. Wagona wakamukira zingamboiti wena. Tasara hembe dzeattachment. Mwari wakanaka, makorokoto zvevasikana. Apachi. Dzanoshihemba dzikwani. 1 peya yoyo. Zvinoita regati kona tazouya. Makorokoto. Wafara zvokwadi. Wozonyimwa chirya unogoregere zvekurya munonga ne 3 days. Tikutomusa wanzira. Yakasvika kuno kumusha zuro. Most of you guys mamusingazivi kuti pandakasvika pepe ndoti ndikuinda. Chii chimwe chanachifamba nacho. Saka guys, vanhu vese vari kutitevera, I think kubva zvatakatanga program nababa namama zvokuno kumusha patakatanga April kuti tikutarisa mafarm products. Tiri kutenda mese tikati maschool fees anadhayanga nezvikwereti nechi akabva kwanisa kuti asei kubhadhakwa tikazvitenda. Tikabva ipapo tavazvatopera totosiyana nazvo. Ndopanamba kuti saka tikuona kuti zvinhu zvinenge zvichikufamba zvakanaka. Chiregete sei chite chichikwanisa kurarama. Ndipo pavakabva vati maprofits avo mamwe chirege tiwedzere solar system yedu pane zvavangu vakambotiitira. Ndofunga makamaona zvakare. This time ndopapa vati aiwa pamaprofits edu iyi yamuri kuona iyi baba chiyekerai. Saka ndakavanatidza iyi yamuri kuona iyi yamunogona makazenge maivhura yakavhurwa. Tada kuita 3 kV. Ndobva vanhu vati kana pacha-upgradewa maybe ngatitipa mafiriji nezvinhu zvakaita sema-TV zvicha-upgradewa pota hombe. Ngatingofaka 1 toziva kuti taika 5 kV plus baba vaiti hanzi kuzhe kwese kutoda kuti malights awedzekwe nekuzhe kumakitchen kwese kwamunoona kuti vada kuti paite chirungu pangoti ga pose zvose nekoko kumakoteji vanhu vese vachingoona magetsi. Ndopatikati saka muri kuona this one ndo invertor yedu yatinayo iyi iri mukati. Is from the plastic zvese zvakatestiwa chichichi approved by vazhou. Kwenda kuno takati hatisi kuda kuti tiite chinhu chokuti ndinozosvika chonzi zviri wrong. Hamunozviona this one. Saka moiona iyi ndo yakanzi vazhou vaitocommunicata nevanhu vachoni every. Saka ndiyo iyi yakanzi navazhou ibva yadi yatsvakiwa. Handiti kabatei zvenyu. Saka ndiyo yacho iyi. Ibhokisi mamusina kuvanga vaiona iri mugandi vabatise. Inoremasi.
pati panenge pati zvanapo anozoita vachikonekta imomo saka ndo inonzi invertor yacho iri ichashanda ne5 kV system saka mazvino kuti yasiyana nedziri mupa zvitoko izvi saka ndo iyi guys basa renyu iri inde kumashure mbichana enyu aya guys kusapota mwari vakanaka zvokwadi nesapoti batai muchi indoona muziye muhombe tinozvitenda chaiko tapinda machena chirungu chiya chapamusha paruzevha tobayiwa yedu nechirungu kusara taa nechirungurira aiwa tinotenda nesapoti yenyu murambe muchingotenga saizvozvo nesuwo tinowana nguva yekuramba tichingoshanda muchazoona kuti zvinofamba chete tozvitenda tinotenda chazviso tenda chazvo toti kana vanogara kuzvirungu chingogara kuisati vari chirungu chirungu chakarungurira apa mama everyday ngodedzera usakanga zvetv ya mama pamaprofits avo vari kuda tv nedhishi ndo zvinhu zvavari kuda apa baba manje firiji nhasi vanga yanga ichipomeshwa nespirit level mopesha firiji nespirit level kana kunoti yakagara kwazvere guys hamuna zvamuri kuona kaitavatura vhidhiyo kata kuzvaita sezva ndinoda kuona kuti yakagara zvakanaka here shuwa nespirit level asamboona kuti firiji level nespirit level ini umwene mwakumira nezvake yakachena mukati zingamboiti then guys on that note nokuti vanhu vazhinji vaiti kui wakatengere jeep I think I explained kuprevious video wangu kuti takatenga iyo because ndo yanga iri suitable nemasola ende yainzonokwasa ngokuconnecta direct kubhatini so taida kuti for the meantime inenge ichitoshanda zveshuwa vatobhozi nyama yatakasiya munayo vachitori nayo ifresh intorimo mufiriji saka yatone almost 2-3 weeks haina kamboora ndo yatakatosvika tikatodlawo zuro fresh ani munozviona then pandaitenderera mutaundi ndiri gwara ndakaona ka small one but kanenge kari pazasi kamaiti munofunga vaifanira kutsvaga nikangu ngekuti vanoisa matomatoes machii mavegetables avo magreens avo ikako pane twandakaona tudiki but turi suitable kumasola but ndokunga ikanokwana mumota tichazoona kuti zvichafamba sepi mapanzi but because right now isusu pazvinhu takanyorerana pasi nana baba namama kuti zvinge zviita baba vari kumira nesystem yavo achiti nini maprofits ngatisangane zvedu pamasolar system yedu ipapo asi ini kwangu firiji vamwe vari kuti nini tv yangu haifani kushota vanoda huru nedishi saka ndo zvavanochema zvinoita then tichiri ipapo nhau yemapendi muri kuona mapendi yamuri I think I told you because we have got Astra here. This one pendi inoti dhurei vanhu vajehovha iyi pendi yakanyorwa unzi super washable satin handiti ndeyemukati memarooms mukati memaroom edu ese ayayo mese hamunyatsi kutaridzika zvakanaka saka newashington akamborekomenda kuti titore iyi because pachenji yedu ndakati ofisi edu ndiyo akabudisa this invertor nemapendi aya because already pendi yacho inga iri palist kuti mukati mese mugotwa repaint and also baba vangu achitoti there's this other person wanoda kuti auye avaitire maquotation kapenda ari kuda kuebosi baba ndatokusiyirira zvimwe zviri kuti baba ari kuti nefiriji nekuyekera neceiling ndo anochema nayo achiti ceiling mwene mwari kukweva zvake munhu achiti ini musakanganwa tv yangu akati musakanganwa yekera yangu nikirikire mbo zvakuda kupera kazvemasola sekozi tikapedza bhatiri takutsvaka matambo ari kudiwa acho ese pakaiswa pese maglobes pari kufanira kubviswa aiswe pasenda because padaiswa ceiling sababa vakangoti siku vakaibvirira kare vachiti ndoda kuti paiswe ceiling ndoda kuti miswe ceiling saka tikati no so mochiita imi baba nditika chiitorai munhu wacho wemaceiling wacho aite quotation because already mamatv yavo ari kuda hombe ndakatoita quotation ndava nayo chiprice yachoni zvemadhishi yavo ari kuda ndakaita quotation ndaanaro quotation yacho so that panokuda maprofits achoni pozikanwa kuti
isusu bhatiri rikapera chiri kutangwa isilingi rekwati TV ndo zviripo saka ndo I think so far so good guys. Maprofits avakamboita gwendo guno vakasimudza 5kV inverter plus maastra. Vanoziva price dzemaastra ndofunga munogona kuconfirm. Washington akamboti ngatimbobata triwa yayo ndakakonfirma nawo tikawirirana kana baba it's okay ngadziuye because mumba machoni mese one or the other way zviri kufanira kutongoenda zvakadero saka nonga pakashota vanosvota 1 bucket but Washington akamboti endai ne2 nezvongopenda mukati chete saka ni from here I think takushandira kuti vatenge bhatiri ravo riri worth 750 kana sikakanganisi patikavabvunza ndikava baba vakandibvunza kuti waita quotation here ndo zvinhu zvokutanga zvakandibvunza bhatiri racho waita quotation here rechi redhc inverter ndikati yes ndaita then masita yacho tese tikauya tikabhata tiri ndo zviripo izvizvi tikati I know it's fine saka guys thank you very much aiwa ini ndoda kutenda ndoda kumbangotenda ndidi kurera nhema haisi nyore vana vabereki vangu vakutopinda muchirungu sei fani 2025 igore redu pano pamushana gore redu urikuda kwesapoti yenyu then vaya vari kuti vari kuzotora muna August zvinhu zvenyu I think ndichazoita futi video this video nangoti ndimbokutendai muchiona kuti sapoti yenyu kwayasvika ndokwatava kuti this thing ichi chinodhura ichi vanoziva kuti tikutaura zveplus 300 US chinhu ichi apa we're talking about plus $100 US vamwe vanogona kuti wakadii kusevha mari yo maybe mukuisa kubhatiri that was their agreement yekuti ngatimboti tikabata apa tobata apa because kuti mugoiswa TV trial kwacho nezvinhu zvakuda kuisa kwacho hazvibudi ndosati angobva tangoti ngatibva tangodi takawirirana tikabva tangopedza uko saka izvi takutasana nebhatiri. Thank you. Aiwa rambai musapota takamirira guys we are waiting for you saka izvizvi ndofunga pana pamungoona kuti hapana chiri kumbofamba nhasi ndakazorora vangu vakazororawo then maybe kutanga kuna mangwana pamwe ndo pandichazokuratidza chi mavhidhiyo zvinhu ndichikuratidza kuti especially pane munhu ari kuya panapa nditika muchazoona zvinhu zvake tichazvipeka pasaidi hazvibvi kunoku ari kuya kuzotorera pano nzungu dzake nyimo dzake zvidyowa twati munga zvose anouya zotorera pano saka izvozvo zvapana kwazviri kuenda zvinongosarira pano saka ndaitoti wakagona because zvonipawo nguva yekuti tiprepare nekugadzira nenyaya yetime then munga ndofunga ndo munga muchanyatsa kuiona kwete mbichana because munga inonyanya kugonwa nevanhu vari kuno kumusha saka vanhu vanotozotibatsira vachona asati atombovabata kuti vagove vatibatsire ndadambozorora guys for the people aiwa ndavata zvakanaka home is the best hamunozviona tinotenda mashemarians murambe muchingotisapota munoona izvozvi kana miviri yakutanga kutosimuka tataonda nokufunga kuti ino maprojects otengwa naniko zvokwadi zvinhu zvai zvinonetsa asi nokuda kwesapoti yenyu tongovimba kuti mucharamba mingotisapota ticharamba tichingoshandawo nesimba kuti simuke tibve pastage yatatiri tisvike pane imwe stage inofa utoti munhu wese anofa uyemura ndokusumuka kwenzvimbo kusumuka kwenyika kusumuka kutangira pamukova kubva pamukova woenda mucommunity uchibva mucommunity hende yanyika yese chisumuka chiita vana vacho vakuita mapitse uyu akauya nezvizvizvi mukomana akati mama nandingasariri iko zvino hake pane zvakamuwandira jojotengiro jojotengera munoono mastendi akangoonekwa muno futi mwana ari kuzama kuda kuti vabereki vasumukire vari kuita mapitse kudai vachiita kuti tisumukire tozvitenda zvisingaiti idive chengetai vana mugovadzidzisavo muchivarayira muchaona kuti upenyu hwenyika munongadzira bhengi madzimai nemadzibaba okutenda yangu amen saka ndizvozvo guys for the people ndonga patichadzoka towards over the weekend kana paweekend ndo patinodzoka ndonga ndine ndambobatanza taona kuti zvinhu zvangu zvadii masaga pana panangana masaga pamunondiona paya ndingotoriwo munhu but atoti akana nhasi handibubudi ndozobuda mangwana ndasimbosara ndakazorora muviri wangu wadambozororawo saka guys for the people I'm happy Mukudzei wawana attachment within a week guys God is wonderful ndafara singamboiti whoever one is attachment aiwa wachifaranga shondudza ndimbori mulaini mekudla tanzimbondolai vagosaini vagopesa zvavanopesa atafara angachoseka choti hembe ndo dzandisina ndikanopona nosvika dzandidzikwani saka ndingori nematrausi maviri nemashati maviri saka
pane mabhozi ndataura wai ndiri kutaura ndichikudzai because pane vanhu vanoziziva vazhinji vamwe vakabotonditumira malingi vakanzi chero nimboendesa uku because pane vamwe vataona vachitsvaga vanhu veattachment chichi saka nini ndodangoti ndizvitaure futi kuti Mukudzei awana because ndakambozvitaura chi muvhidhiyo aiwa thank you kusatenda uroyi zvinhu mwana watograduata zvo saka aiwa ngoti ndimbobva papasa mbanachimboti manje chirungu chacho yakumusha zvino madrinks takungomwa tonhorerawo chachirungu ichi